Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi mamuka sei mukoma? Ndauyawo nenyaya yangu, please hide my name. Zimbabwe ndiri kutsvakawo rubatsiro, mhuri yangu isati yaparara. Inini nemurume wangu taiitawo zvekuhodha mumesina, tichiuya tichitengesa. Taiti kana tikahodha taizofamba tichitengesa mumamisha. Dzimwe nguva taichinja hembe nechibage kana nzungu kana kuti beans, then tozotengesa chibage ichi kuHarare. Takatosvika pastage yekutenga mota. Kubvawo ipapo takazombosiya izvi zvekuhodha. Tainge tava kusaenda kumesina kunohodha, tainge tava kuita zvekutengesa magroceries kunana Binga. Saka ndipo patakazosangana nemukana wekutenga simbi dzinopisa. Kana ndichiti simbi dzinopisa ndinoreva nyanga. Saka kufamba nezvinhu zvinopisa izvi takanzi zvinoda dumwa, ndiro rinenge richinetesa mapurisa pamaroad block. Asi takanzi dumwa iri harina zvakawanda zvinodiwa pariri. Takangonzi hatifaniri kuzosangana pabonde takasviba, kana kuti umwe akaita gumbo mumba gumbo panze, aifanira kutanga azvichenura first. Uyezve tine imwe mvura yatainge takapiwa kuti taifanira kuzogeza nayo. Tainge takanzi tinofanira kugeza nemvura iyi kuma9 oro kana kuti vanhu varara, then mangwana acho kuma3 am vanhu vasati vatanga kufamba ndipo pataifanira kugeza. Saka mazuva ekutanga takatanga tichitevedza muko wacho, asi takazosvika pakuzozvikonewa. Sepamba pane vana takati one day tisipo, vana vakatora bhaketi raigara 2 lita chemvura yacho ndokubva vadira mvura ine sipo mubhaketi riya. Immediately takabva tatoziva kuti zvinhu zvainge zvashata, nekuti tainge tiri munzira kuenda kuchivhu kune plot redu. Padashboard pakangodonha datya, murume wangu akavhunduka, mota ikabva yabuda muroad, tikanorovera pamuti. Murume wangu akabva avhunika gumbo, nanhasi haakwanisi kufamba. Now dambudziko randiunza pano nderekuti vana vangu vasikana ndiri kurota vachinanzva nemupurwa usiku wega wega. Mupurwa uyu unoti kana wananzva kudaro unobva wasiya wakandira mazai mudumbu revana. Ndaingoti zvimwe kuda ihope. Then nezuro ndakati ndasiya murume wangu pamumvuri, inini ndokubva ndapinda hangu mumba. After some minutes ndakanzwa murume wangu achidanidzira achindidana. Ndipo paakazoti tarisa muhwezva uyo, pane mupurwa wafamba neapo ukabva wapota kuseri kwemba. Saka hope dzandainge ndakarota ndakabva ndaziva kuti dzainge dziri dzeshuwa. But mukomanashi, nzvimbo yatigerekani, ko mupurwa ungabva nepiko? Ndianiko akamboona mupurwa mumasebhabhu? Zveshuwa tarohwa neshamu isu mukoma. Zvakaitika ndakazotenderera ndikaenda kuseri kwemba, ndikaona kuti mabhurugwa evana vangu ainge akadonha pasi. Ndakati zvimwe kuda vana ava ndivo vane negligence. Ndikabva ndatanga kunhonga mapendi aya ndichiyanika. Saka washing line yedu ndeiya yekuti inotenderera. Ndaiti kana ndikayanika pendi remwana, paunotenderedza line uchitsvaka space, mapendi aya aingodonha. Ndakazongosiyawo zvakadaro ndikadzokera kumurume wangu. Ndakasvika murume wangu achipupuma furo mumuromo. Nhasi amuka asingakwanisi kutaura. Ndapererwa mukoma, ndapererwa, ndashaya wekuudza. Dai umwe wangu akwanisawo kutaurawo, akwanise kuudzawo hama dzake zvose zvakaitika. Mukoma nashi, tiri kutsvakawo help, asi mari hatichina. Izvezvi mwedzi wakapera, ndaitiwo maloja achabhadhara, but kusvika kumba kuya kwemaloja ndasvika maloja akatotama pasina kana notice. Kuti ndizobva ikoko ndakatoita zvekuhaikisa vanhu kuti ndikwanise kutenga petrol. Kana mukaposta, please ndiziviseiwo ndikwanise kuzoteverera macomments evamwe. Ndatenda kune vose vachakwanisa kundibatsira. Ndiyo confession yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Hanzi hello mukoma, please post for me as Haidi. Ini yangu confession yakamira sekudai. Ndiri mukadzi ane makore 34 ekuberekwa. Ndine vana vangu vatatu. Confession yangu iri pamuning'ina wangu. Muning'ina wangu uyu ane makore 28 ekuberekwa. Asi imba yake yakaparara nekuda kwekuti mbereko paari iri kuramba. And I feel that kuti I am the one who is to be blamed. Tichikura baba vedu vaiita zvekugadzira mabatteries emotikari anenge akafa. Saka neudiki ndakazonwisa muning'ina wangu battery acid. She was so young at that time. Neniwo ndainge ndichiri mwana mudiki. Saka kusvika muzuva ranhasi muning'ina wangu uyu cannot live a normal lifestyle because akaita damage mudumbu make. Kusakwanisa kubata mbereko kwake. I don't know kuti is it because of this here kana kuti there is another reason. I get so emotional pose paanoti sisi ko iniwo ndichafa ndisenawo mwana here, ko imi mukafa ndichasara nani apa takazvarwa tingori 2 chete. Mukoma Nashi, recently I discovered kuti pavana vangu after giving birth I will fall into PTSD because I would think of my baby sister. Vana vangu ndakasvika pakungovaramwira kwaari out of guilt. I wish kuti dai havo Mwari vangotora upenyu hwangu vakakwanisa kupa iye mwana. As we speak, 2 of my children they stay with her. Ndiri munhu wekuti andikwanisi kufara nekuti now that we are getting older I am realizing kuti muning'ina wangu kubata kwake mwana mumaoko kwatoramba. Zvakangooma. Ndiyo confession yatakatumirwa navahanzvadzi vedu ava. Regai vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mwanangu, inini ndiri one of your followers paFacebook. Ndiri mudzimai ane makore 52 ekuberekwa. Ndakashayikirwawo nemurume wangu. Vana vangu vainge vachiri vadiki. Ndakayarutsawo vana vangu ndiri ndega. Iko zvino mukuru wacho atori kumhiri kwemakungwa. Secret yangu iri pakufa pakazoita murume wangu. Murume wangu kubva day 1 in marriage akaita sekunge ainge ava kurasika njere, but izvi zvakaitika mushure mekunge vatadza kuwirirana neimwe shamwari yake. Pane midziyo yavainge vakatengeserana. Murume wangu ainge aine second hand furniture shop muHarare umu. Saka sawira wake akauya nabhaya achizodawo yake yebasa, asi murume wangu akabva aita unjikire ndokunyima uya sawira mari yake. Saka murume wangu akabva aenderwa kuMozambique nasawira uya. Then sawira uyu akangouya pamba akabva ati anoda mari yake. Murume wangu ndokubva aramba. Sawira uya akabva ati kumurume wangu, mushonga haubati pasina chironda. Kana iwewe sawira usina kumbogara wakandipa chironda, mushonga uyu ngausakubata. Then akabva angobuda gate akaenda. Kubva that day murume wangu aingotaura kuti musi wakati ndinofa, uye ndinofa nekunyura mumvura. Saka pamba tine swimming pool. Ndanzwa mashoko awa ndakabva ndadraina pool iya, but kwakazoita mazuva kuchinaya mupool mukabva maita mvura, but mvura iyi yainge iri shoma. Murume wangu akangobuda achiti anoenda kubasa semazuva ose, haana kuzodzoka. Then mangwana makuseni after ndazofonera vana bamukuru ndipo patakazoona murume wangu akanyura mupool, ainge akatarisa pasi. But chinondinetsa up until this day ndechekuti mvura yainge iri mupool it was only up to the knee level, but murume wangu akatonyura mumvura imomo. Up until today my children havatozivi kuti uyu ndiwo mufiro wakaita baba vavo. Pose vana vangu pavaibvunza kuti ko baba varipi, baba vakafa sei, ini ndainge ndichingovaudza kuti baba venyu vakaita accident nemotikari vakabva vangofira paspot. Iyi ndiyowo confession yangu mukoma. Kana mukazoposta please notify me ndikwanise kuzoteverera masecrets evamwe. Ndiyo confession yatakatumirwa namama. Saka ivo mama vakabva vati the reason why I didn't tell my children the truth when they were growing up, I wanted to protect them because ndaitya kuti kana vakaziva kuti ndiwo mufiro wakaita baba vavo maybe vanokwanisa kuzoita matendencies ekuzviuraya. Saka I wanted to protect them from the truth.
but iko zvino ndava kuona kuti this little secret became a very big secret. Saka nditombozivi kuti vana ndovagarisa sei pasi kuti ndivaudze chokwadi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please chitupa isai pasi pekapeti. Ndiri mukadzi ane makore 35. Ndine vana vangu 3 nemurume wangu wekutanga. Mwana uyu haasi wemurume wangu, asi iye haazvizivi kuti ndakamupomedzera mushure mekunge ndamitiswa nabamukuru. Kunyange sisi havazvizivi. Murume wangu anobata vana zvakanaka chose, vose vari 3. Asi pane zvakandishamisa panga pava kuenda dangwe redu kusekondari. Akamuendesa kuchikoro chepasi, vamwe vari kuenda kuboarding. Kana achitenga zvipo zvemazuva ekuzvarwa, vaviri ava vanotengerwa zvinhu zvikuru. Ndakaona paakanyora zvaachazopa vana vake kana achinge ashayika. Mwana wekutanga akangopiwa mombe, vamwe ava vakapiwa motikari nedzimba. Dambudziko rangu handizivi kuti ari kuzama kundiratidza kuti kudii. Konhai kuti angava achizviziva here kuti ndakamupomedzera mwana asiri wake. Ko, nditaure chokwadi here nhai veduwe? I am so confused. Ndiyo secret yatakatumirwa namainini. Kana kuine vanokwanisa kuvapa ma-advices, please let us do so mucomment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, please musabuditsa zita rangu. Iyo nyaya yamukoma vekushereketerwa nevabereki yandirwadza. Handisi kuti ndiri kufara, asi chinochemedza ndechekuti muri yeZimbabwe, kana iwewe usiri mazviri unokwanisa kuti manyepo. Maprofita hongu vanoona chaizvo, vanotokuudza tsanangudzo, vanokuudza zvose, asi kundiso nezambuko hapana. Handisi kushora, asi ndiri kutaurawo zvandakasangana nazvo. Ndine nhau yakada kufanana neyamukoma avo. Pamwe pacho ndinombofunga kuti upenyu hwangu hwatopera. Pose pandinofamba ndinonzi ndine chipo, ndiri mupfumi. The painful part to me ndeyekuti kana ndikasangana nevamwe ndinotonzi konhai mota yenyu iripi. Apa vanhu vanokwanisa kutondikumbira mari, vanototi une mari, haudi chete kutipa mari. Ndakafamba Zimbabwe yose kusvika iko zvino ndava kungoti ndo upenyu hwacho. Ndiri munhu akakura achigara natete vaamai. Makuseni ega ega ndaiti kana ndikamuka ndaiwana pachivanze pakazara mari, asi chandinotondera ndechekuti mari iyi ndini ndaiona apa ndainge ndichiri kuma5 years. Ndinokunyatsokutondera kuti ndainzwa amai guru vangu vachiti iwe uchaita mupfumi. Nekufamba kwenguva ndinorangarira kuti mwana wamai guru akabva atanga kurara neni apa ndainge ndichiri kumagrade 4 or grade 5. Ndakazoti rimwe zuva ndatumwa kunocheka zviyo kumunda. Munda uyu wainge uri around 4 kilometers kubva kumba. Ndakangoti ndichisvika mumunda ndakabva ndaudzwa nerimwe izwi kuti unocheka zviri pasi pemuhacha. Ndakabva ndatanga kunzwa kupera simba ndokubva ndadonha. Kuti ndifambe zvakaramba kwaiva kuine kamwe kasango, so neudiki ndakabva ndatanga kuchema, asi aindinzwa hapana. Ndakazokwanisa kukambaira, ndomboti fambei, ndokambaira kusvika ndazosvika pamba. Amai guru vakangoita zvavakaita, ndikabva ndatanga kutofamba. Kuchikoro ndaiva munhu wekuti ndaigona zvisingaiti, asi pandakangoti ndasvika sekondari handizivi kuti chii chakazoitika. Ndakadzima zvekudzima zviya. O-level ndakabva ndangobuda ne3 subjects chaidzo. Ndairota zvekuti ndaikwanisa kutokuudza zvinoitika kana kuona varoyi, sekuti ndakatombogara neumwe mukadzi uyu taiti paya patinenge takarara. Inini kana ndarara ndaikwanisa kuzongoita zviya zvokuvhumuka ndongokaruka ndamuka. Pandinenge ndamuka ndaizogona kungomuona akapfugama achiuchira kumusoro kwangu. Dambudziko razondiunza pano. Pose pandinofamba zvinonzi pane vedzinza rangu vakaona kuti ndine chipo, vakabva vatora chipo chiya
vakabva vachitsipika dzokonoko vava kuita kuti ndingova munhu anongodzungaira, nekuti chero mumusha mababa chaimo ndaitorota zvaiitika ndichivaudza. Pamwe pacho ndaitorakidzwa kuti vane zvinhu zvavainazvo kusvika vazondidzinga pamusha. Amai vakangofa zvainge zvisinganzwisisiki. Amai vakazofa ndava kugara navo ndiri ndega. Iyi ndiyowo nyaya yangu mukoma. Kana kuine anokwanisa kundibatsira, please help me ndikwanise kubatsirikana. Ndiyo confession yatakatumirwa naHaidhi, yakangofanana namukoma vaya vaiti chipo chavo chakachererwa muocean. So mukoma vaya he managed to contact me, vakabva vati the funny part ndeyekuti after ndatumira nyaya yangu hanzi kwandinogara ndine wifi yekuti it's unlimited, so wifi yakatadza kushanda, yakangopera mabundles, but hanzi pamba pandinogara it's just next to a hotel. Saka hanzi pahotel ipapo tinopiwa mafree wifi voucher bundles, but hanzi out of nowhere ndakabva ndangonyimwa mavoucher bundles acho ekuti ndikwanise kuaccessa the internet. Saka hanzi lucky enough pane munhuwo akazongondiitirawo tsitsi akazongondipawo mabundles, madata bundles. Saka hanzi ndiwo andakazongoshandisa kuti ndikwanise kuteererawo nyaya yangu ichitaurwa. And also vakabva vatumira contract, vakati contract iyi if it is awarded to me ine mari yakawandisa. Saka kana kuine vanhu vekuti they are business minded, kana muchida kuita partner up namukoma ava, you can come to my inbox mobva masangana motaura moona kuti is this a business plan kana kuti contract, is it feasible enough, toona kuti mukoma vangakwanisa kubatsirikana here. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi Elonashi, inini ndinodawo kureurura kuti ndaita zvekuba, especially pandainge ndichiri mudiki. Ndaiti kana pakabikwa sadza nenyama ndaichachura, nekuti ndaiziva kuti nyama idzi dzinenge dzakaverengwa. Saka zvandaiita ndaitora nhindi ndobva ndaruma, ndobva ndadzosera mupoto imomo, ndosanganisa nezvigunwe kuti paya pandinenge ndaruma pasazobatisa kuti parumwa. Kana ndikatumwa kunotenga chingwa ndaitora 1 or 2 slice dzepakati, kana ari matemba ndaibora kaburi pakona yeplastic, ndobva ndafamba ndichiburitsa demba 1 ndichidya hangu. Kana ndikabvunzwa kuti konei matemba awa ari mashoma kudai, ndaibva ndati handizivi, ndangopiwawo akadaro. Especially Cerelac remunin'ina wangu paainge achiri mucheche ndaiba ndobva ndahwira. Ndakazogonekwa nerimwe gore, pane rimwe gaba raiisirwa Grimora kana baba vasvika kubva Joni nayo. Mama vakabva vachinja gaba riya ndokubva vaisa safe. Iniwo handina kana kumboridha kuti ndizvo zvainge zvaitwa. Ini ndakangopinda mumba ndikatamba yandainge ndajaira, ndakangotora tablespoon ndokubva ndanoti mumukanwa, hama we ndakashayiwa zvekuita. Ndakabva ndapfira safe iya muchoto ndokumhanya kutsvaka mvura yekuti ndikwanise kusuka mukanwa. Lucky enough pamba painge pasina munhu, asi kubva musi iwowo ndakabva ndachera chikomba pasi ndikabva ndapfira. Iyi ndiyo confession yangu mukoma Nashi. Kana mukazoposta please notify me ndikwanise kutevererawo mucomment section. Ndiyo nyaya yatakatumirwa naHaidhi. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, can you please help me and hide my name? Inini ndakabatwawo chibharo neboyfriend yangu. Boyfriend yangu yakandibata chibharo musi wa4, then yesterday akabva atanga kundituka. Achindituka kudaro ainge achinditumira mapictures awo ainge ari ezvigaba zvacho zviya zvemapills anonwiwa nevanhu vanenge vaine chirwere. So I don't know kuti ndingaitawo sei, uye hapanawo here zvinokwanisa kundibatsira. Vedare, iyi ndiyo nyaya yandakatumirwa nemwanasikana uyu. I was asking for help kuti mwana uyu angabatsirikana sei, especially kubva kune avo vanoshandidzana nevanhu vemitemo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello, please post for me whenever you get the chance. Inini ndine secret yangu yekuti ndakavharwa zvisingazivikanwi nevanhu vandinoshanda navo
nekuti it's an insult considering basa rangu. Inini ndinogadzira mafoni, vanhu vemuarea vanotonditemba, vanondisira mafoni avo anenge akafa kuti ndigadzire. Some they give me money kuti ndizovatengera. So 2021 ndaiva neSamsung J7 ne40 US ndikabva ndaenda paGulf Complex. Ndichienda paGulf Complex, the reason was that I wanted to do a swap and top, even though ndaiziva hangu kuti panzvimbo apa panombowanikwa mbavha, but kana zvakanangana hazvipotsani. So that day ndakangoenda hangu ndakagadzirira. I had tried all my best kuti ndisazobirwa, because what I know, if you do it right haufi wakabirwa. So ndakazosangana nethis guy. This guy anonzi Tinashe. He is surely called Tinashe because even mask yake yainge yakatonyorwa zita. Also team raingomuti TinTin. So ndakasarudza 2 of the phones dzandaida. Ndachuza kudaro ndikabva ndati kwaari handei pedu tega before I give you anything from my side. Iye akabva ati bo. Apa inini ndaiitirawo kuside kwangu kuti vanhu vasazondiunganira. So we moved about 300 meters from their marketing places and ndikabva ndafarira one. So akazonditi ine Google account. Sure yainge itoriwo ne Google account, but ameno kuti ndakaitawo sei, ndakangoitawo chadzimira, because phone kana ine Google account unogona kungoibvisa chero pasina data, but iye aiti inoda data. Ndikabva ndabvuma nekuda kweconfusion, also nekufara, because ndainge ndaona phone kuti iyi yainge iri phone yaitova iri nani. So we moved back to the back of the Gulf Complex, but mari nefoni yangu ndainge ndatomupa. Ndikabva ndasarirwawo neyake inova yangu yemadeals andainge ndakaita. Tichisvika akabva ati kwandiri unza ndiconnecte wifi from hotspot. Ndikamupa phone. The moment that I gave him the phone, pakabva pauya about 4 guys vakatanga kutaura nemalips, but I couldn't notice kuti paitaura kunzi kudii. Umwe muface akangoisawo yake zvikanzi wasiya nyama iyi. Apa ainge achitonditambidza, Hanzi unongowedzera 10 pane iyo. Apawo umwewo ainge achitondipa imwe. So saka vakabva vatanga kundipa pressure. The pressure was too much that I could not even handle it at that time. Ndakamboedza kuavoida, but it was already too late, because Tinashe uya akabva angorova pasi akatiza nemari nefoni dzose dziri 2. Pandakazoti ndimutevere Tinashe uya, iye ainge atova 3 meters away from me. Ndakabva ndangomushaya. Ipapo ndakati regai ndidzoke hangu pane boys riya. Ndakabva ndasvika ndikaona kuti painge pasisina kana 1 wavo, vose vainge vangopararira. Iyi ndiyo yavanoti zero yavainge vanditamba, nekuti vanenge vakubira mafoni uye nemari. So malips aya ndakabva ndaziva kuti ndainge ndarowa zero, nekuti vaiti zero as a code, because zvainge zvava kutaurika boys richingoti hona uyo arowa zero na TinTin. Later on ndakabva ndaenda kupolice yepamarket square, but vakabva vati unotidaidza kana wamuona tobva tauya tobva tamubata. So ndakazoti ndichazodzoka after a few days, because at that time ainge asingabatiki. Pakazoita 3 days ndikasvika shasha iripo, ndikabva ndaenda kumapurisa kuya, vakazouya nini, but little did I know kuti kuripota nyaya yako kumapurisa against these guys is just a waste of time. Hapana kana chakafamba, nekuti iye akarambisisa. Ndikabva ndati kwaari, how do I know kuti ndiwe unonzi Tinashe? Iye akabva ati maybe wanzwa zita rangu kubva kuvanhu, because inini I don't hide my name here at work because andisi mbavha. He was now very violent, zvekuti akabva atondibata kola pamberi pemupurisa. Ndikabva ndati apa itori dhimbare yasangana nebhaka. Ndikabva ndati let me just let it go, since I am a church going person. Also zvekurwa hazvisi mandiri, especially kana paine vemitemo. So because I didn't want to end up in police custody. Chiri kundirwadza now patova negore, but whenever pandinodarika nepa Gulf Complex ndinomuona aripo, even though iye haandizivi. So now zvinondirwadza ndezvekuti imagine someone anokubira obva akutuka obva abraiba mapurisa
then wobva wamuwana as usual iye asitorina kana basa newe. So the important part to him or whoever anomuziva, Tinashe ndava kutora matano revenge cause ndakazowanawo munhu akati nditange ndakuyambira cause zvinhu zvandiri kukuita hanzi hazvina reverse. Zvinhu izvi zvinhu zvekuti kana ndikazviita hazvina reverse. Kuti ndimuendere futi handidi kuti inini naye tizotanga imwe noise. Saka inini ndichazowana rugare if only I do my revenge on Mr. Tinashe. Saka Mr. Tinashe se kana paine anomuzivawo muudzei kuti inini ndapedza hangu sooner or later, but this year before June pane zvichaitika. Please mukoma, notify me when you do post. Mr. Tinashe, iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa naHaidi. I am hoping kuti pane achazokusvitsirawo message iyi ukwanise kugadzirisa kana kudzorera mafoni emunhu awo awakatora, nekuti kana munhu ataura iye kuti ndakafamba-famba, we don't know kuti chii chichazoitika kwamuri. Vadiwa vateereri, awa ndiwo masecrets nemaconfessions atanga tiinawo muzuva ranhasi. Tosangana zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.